Akanoi mabiyangu tikutambire kunhau dzomanhoko dzozuva rochisere mumwedzi uno waKurume. Nyasi pasi rese izuva rinocherechedziwa ubasa noushingi hwevanhukadzi. Tichiramba tichindoti vanamai musena wenyu woburiro ngaugoreke ugokorongonda. Munhau dzanyasi, bato reZanu-PF kwai riri kuzama kuisa mutemo mudare reparamende uchazoita kuti VaChamisa naVaBiti nevamwewo varege kukwanisa kukwikwidza mudare musarudzo dziri kuuya mugore ra2023. Izvezvi kwai kamutemo ka vari kumbokakwenenzvera vachibatsirwa nemagweta vakaita sana Lovemore Madhuku. Heno kuti zvichagomira sei mabiyangu, charamba takandolingitsa. Kwai boka rinotekaidza sarudzo munyika roZEC rati iro riri kuigweta ba zvinhu zvine chekuita nosarudzo nokuti zvakambomisiwa nehurumende. Kwakabuda nhau dzokuti wane zvavari kuita zvine chekuita nosarudzo ndizvo vanga vari kuramba kuti hwiba vari kuzviita ba. Nhasi nanozuro waMadhuku pabodzi naWaMutambara wanova namuzvinafundo womunyika medumu wagotsigirana naWaMnangagwa pakuita kwawo kwokudzinga kubva pakabva waMohadi. Wamwe wanoita nezvomutemo wakanga wati waMnangagwa wakashora mutemo wenyika unoreketa kuti waifanira kunyepa nyika mumaawa 24. Iwo wakati hwiba waMnangagwa waribe kushora mutemo. Heno wakuru womutemo kuti wanogotiwo kudini. Mapurisa omuGweru kureketa kuno akaringana nochitunha chakasiyiwa nowanhu wawanga wapfura. Wakapfura vanhu noutsi hunokachidza nokuchemedza zvakatoita kuti wamwe wanosvika 76 wasungiwe. Wanhu wa wakabva wandowika wakabva wandodekadza chitunhacho pamugwagwa wachiti mapurisa ari kuita zvinhu zvinonyangadza. Heno kuti chitunha chaTatenda Kasinyore chakazoita kudini. Mutongi Erica Ndevere uyo akamboburitsa Hopewell Chin'ono mujere kureketa kuno kwaiye agoita dzimwe mwedzi mitanhatu asiri pabasa. Izvezvi kwaiye wari kundoferefeta mhosva dzachedzo dzaanga apomehwa asi paribe chiri kugobuda kuti chizikane kuti chii chiri kuitika. Heno kuti zvichagodini ticharamba takandoringa apo kare. Nhasi wabvana watatu webato reMDC Alliance vanoti Johanna Cecilia pabodzi naNetsai waendesiwa kumatare asi wagonzi warambe wari mumataremo pakanyangara apa. Ipo pakarepo nyasi zuva rovanhukadzi ri Johanna Mamombe abva aenda kosungisa hurumende kudare redzimhosva achiti ada kubhadharwa mamiriyoni gumi omari yemabhondi. Kwai wakaita zvokuburitsa mifananidzo yache yaisafanira kuburitsiwa kuenda kuvanhu ivo vana mapurisa ava. Heno kuti achagoipuwa chere mariyo. WaBiti nevamwe webato reMDC Alliance wakagoenda koita mazuva akati o wari kunzvimbo yoChiredzi. Wakatenderera nzvimbo zhinji zhinji wachida kunzwisisa zviri kunetsa vanhu ikweyo pabodzipo nokuti wogomudini. Wakati iwo hurumende iri kuita zvinhu zvinonyadzisa nokuti iri kubenhusa vanhu mundangariro dzozvaiitika nguva dzokutongwa nowachena. Idi heno kuti wakorwa vari kuramba vachidari nei. Kwai kuno wabvana womunyika wachiri pasi pemakore 20 vanosvika 4500 wakaita pamwiri kureketa kuno. Kwai mimbadzo wagodziita mugore rino bedzi mwedzi waNdira newaKukadziyu. Kwai pokare kune vanosvika 7,774 wakarooriwa waribe kubva zera. Ipapa panotorwadza mabiyangu wosaya kuti kohoko naye wairoorawo waribe kusungisiwa iwo mutemo uchiti wanofanira kusungisiwa. Pakanyangaritsa asi dai hurumende yaita tusvinhu ipapa kuti zvichinje izvi. Kukwira kwomutengo yokuenda padandemutande munyika kuri kurwadza mabiyangu. Kureketa kuno makambani anotengesa anoita zvemafoniya ana Econet naNetOne vari kuramba vachindokwidza mutengo asi iyo mari yomusikawo hurumende iribe kukwira uremu hwayo. Unosaya kuziva kuti kohoko naye vari kugosenzesa mutemo muchiyero chipi kuti watengese waramba wachindokwidza kudari. Tinovimba kuti waPotraz wachagoita kuti zvirege kuramba zvidari. Tiringe hedu dzopasi rese. Kwai kuKenya kwarambidziwa kuti vanhu vagotenge upfu kana chibahwe chinobva kuTanzania nokuUganda vachiti kwai chinogopa vanhu chirwere chakaita sochogomarara. Heno kuti zvichokwadi chere kana kuti manyepo. Australia kwai yagoti iyo yambomisa kuseenzesa kamushonga kuAstraZeneca mushure mekunge vamwe wagwarashiwa wachibva ukatora. Wati wari kumboferefeta kuti zviri kugotekaira sei. Ipapa kamushonga aka ndiwo kagomirirwa nevazhinji muAfrica muno kuti wagokapuwa. Idi paribe kumira zvisvino apa. Kwai vanoita zvokuti vanhukadzi vatekaire vachiratidza runako rwavo kuJerimani vati ivo vanhukadzi wese wakafuta wakaonda pabodzi pono wakadya wakaguta wese wakubvumiwa kuti wapinde. Izvi zvatofadza vazhinji nokuti kwaindobvumiwa chete wakadzi wakaita kunge mistike mechisi. Izvi zvakatooma mabiyangu. Kwai Meghan naHarry watanika pachena kaunhu korusaruraganda noukarabha hunoitiwa muimba yamambokadzi Elizabeth kuBritain. Izvi zvakatorwadza vazhinji zvokutoti dandemutande rese rakandozara naivo vari kuita zvokuramba kuti izvo zvakarehwa zviri kuitika. KuDRC kwai kwaisiwa mudzimai wekutanga kuti aite ndiye anorairidza chikwata chovakomana woTP Mazembe. Tinoti pamberi naye Magai Safiyu. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano ndini wenyu Mhanduwe wonhau.